pane chitiko chinoshamisa chinoitika aiwa munyika yeZimbabwe. Tanyanzo kutarisa the political space patinoona kuti aiwa chitiko chikamboitika mugore ra2017 vanhu pavakaona pachiitika the coup. Panapa waona vakomana vaya vanonzi vakomana vemilitary vachijamuka zvekare, vanozoona kuti aiwa nhau yekup aiwa haizi nhau yekuti tingagara takakangamwa but anytime shogona kungobaka. Sandapinda mashoko headline reshocking rabuda richishamisa vanhu anoti bawasubscriber ubva walaika ubva watina on the bell icon. Tichipinda panapa tinoona kuti mukomana anonzi Majara Jaros anoposta this headline ratanga anyora anotoposta this headline ramuona robuda mu The Standard newspaper nyangwa richinzi military puts brakes to ED 2030 Craze. Panapa anoposta muchiona picture iroro this headline. Anobva achikomenda achiti just as I said a few hours ago, here is another headline. Remember, I also recently said that there was a report of movement and commotion within the corridors of power. Ndo mashoko anotaura vakomana munozoona Majara Jaros ndo vakomana vari involved munhau dzepolitics, nhau dzekutungamira, vanenge vane mainside informants, vanhu vanovapa information vanobva mukati. Panapa anokataura epost yaitaura achiti aiwa kumusoro kwekuleadership pane mapower struggles ari kuitika. Abva achangopedza kutaura masviko ipapo buda this headline reshocking kutaura masviko kuti aiwa the military aiwa vabva vaisa mabreaks paED 2030. Patiri kuona kuti aiwa nhau iyi yankogara ichingotogwa nevanhu, aiwa inhau iri very looming, inhau iri kutoona kuti aiwa pari kuratidza kuti pane chiutsi apapa. Aiwa moto uripo, moto usati wakungoonekwa zvawo but chiutsi chatopa vanhu signal yekuti aiwa mukati munomira zvakanaka. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, pamusoro penhau iyi inobuda ichitaurwa tichiona kuti aiwa vakomana the military vajamuka. Ndina comment section medu tudze mafungiro enyu, subscribe like, turn on the bell.